madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rochi-11 mwedzi uno wa-10 nyasi muri kuziva ndio pakareketiwa naGeza paya kuti kuratidzira tichiramba utongi hwamunangarwa. Ipapa wanhu hurumende wachiita ZBC ndiwo nguva rebhizi mandiwe kuita kwira nokudzika wachitsvaka kuti vanhu vari kuratidzira vari papi. Bvai maringa muchiona kuti vanhu varibe kuenda koratidzira, vanhu varibe kutotekera zvakareketiwa naGeza. Iwo weZBC ndiwo wanga wakatowanda. Mapurisa anga akajariwa kwese manduwe, pese papa ndori nemapurisa, masoja anga akaita kuchengetedza nzvimbo yoState House. Unobva wanatsa kuona kutoti rekai tione kuti zvinopera sei. Izvezvi kureketa kuno vanhu vawadziwa fani nokutoti mugwagwa unobva Habulawayo kunotoni kuya panga pasi kupfurika mhanduwe. Motika dzese dzanga dziri kusechiwa paribe pfuura iri kusechiwa, vanhu muchisechiwa, motika dzichisechiwa, kuti kwai vanhu vese wapinde wachizikana kuti wapinda waribe kana chinhu chinokona kuseenzesiwa kuparadza. Idihwi rekai tirambe zvedu tichiona kuti vanopera vachiita sei apawo. Umwe ZANU-PF Rutendo Matinyarare agonza kusungiwa kubhururutsa kadhironi mhanduwe paAfrica Unity Square pai. Imi zvewendo huno paribe ari kuziwaidi nokutoti ipapa vanhu vese watovhunduka kuti kohoko naye asungiwa, mapurisa agoti aiwa anga aribe rezinesi rekuti abhururutse dhironi racho iroro raanga ari kuseenzesa. Unobva wanatsa kuona kutoti akambopinda sei naro kana tisingabvumiwe. Imi pano nyaya apa rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi. Ipapa kuno vamwe wasungiwa waari kusanganisira wanonzi Chagwiza naChigweregwere pokare naMudiwa. Vanhu ivava kwai vasungiwa nemapurisa vanzi imimi muri kuronga kuti muzoende koratidzira, saka taakusungai. Pokare kwai nana Mapango Mapengo pakaita kunyangariwa. Wanakudza aisaruwaka wagotoburirwa wachitoti wamwe wasungiwa, isu aiwa tiribo kusungiwa. Unobva waona ipapo kuti pano nyaya chaiko. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei. Iwo wanga vari kuratidzirwa iwawo wasara wacho wagotokumbira kuti tichengeterei vanhu vedu zvisvino, nekuti zvichatotekewa chire kana kuti vanorara vari kukubiwa mhanduwe, ticharamba takandoringa. Geza masikati agoburika akatoti kuryai kushata, kutotanda ipapa kupinda mugwagwa kuti idhi aburike. Wendo huno tiri kubenhuka kudzimba idhi aribe kuburika pachigaro. Kwai toda kumugwisa, rekai tione kuti zvinopera sei. Kwai nyasi gotirekererai nokutoti tanonge hwaka kutanga. Ime mhandiwe rambai makandobvura ziso kuringa zvenyu muchiona kuti zvinopera sei, nokuti pano nyaya chaipo. Mapurisa ozeta rapi agoburika achitenda vanhu mhanduwe kuti muribo kutetekera zvakareketiwa zviya naiye Geza zvokuti kwai vanhu itai zvokuratidzira muchiita mutsepwede kuhurumende. Tikati ewo imi mapurisa munofanira kuziva kuti bumbiro romutemo rinobvumira kuti vanhu waite zvokuratidzira kana vari kuda kuratidzira paribe zvamunofanira kunge muchiita. Munofanira basi kunge muri kundovachengetedza kuti vareke kuvhiringika. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikaringa dziri kuitika ipapa kwai kumusangano ZANU-PF, zvanga zvakaringana gonzo nachin'ai. Guvhera Munangarwa mai wanga uri kuita kukuwana mhanduwe, kukuwana nematope basi.
uyo ari kureketawo chibhende chache, uyo achiponderawo musaki mache. Wanhu wagonakiwa maningi nokureketa kwaChiwenga wachitoti Marindwa Gudo kwai pfene radhiniwa richazvidaba asingachazvidi kaanondoburika kabodzi hwikuramba achitoita izvozvo aiwa tikutoziva kuti wari pabodzipo. Chawazondoita wese kuzondoti aiwa ngatigadzirirei sarudzo dziri kuuya pokare ngatirambei takabatana. Regai tirambe tichiona hedu kwazvinoenda kuti ndokupi. Mapurisa ozeta raP asunga nyasi umwe mukuru kuGMB Conius Shumba kwaya agoita uori hwokusenzesa ofisi yache zvisiri izvo zvainofanira kusenza. Kaitione kuti zvinopera sei. Pokare anonzi Given Mandizadza kwaya asungiwa mandiwe kuti ndiye akauraya Mutangadura. Mai. Ipapa abva atoendesiwa kudare nyasi ari kutsamhina mandiwe kutekaira kuko akutonetsa. Tikati ewo kamu akubiwa chaizvo zvisvino pasi potsoka ipapo. Regai tione hedu kwainoperera kuti ndokupi. Tinenge takandoringa. Nyaya yafadza Zimbabwe yese mandiwe haiwa kana ari kuchema hwendo huno anombokangamwa kuchema. Kwaburika kutoti Zimbabwe yanzi ndiyo nyika yakanakitsa kuita urendo pasi rese. Tikati ewo kamu makorokoto izvi zvareketiwa nokambani yoForbes. Tikati maitatu zvino kureketa izvozvo. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinodini. Tikaringa dzirikitika pasi rese pari zvino kwaino vakuru vemuSouth Africa bhazi raDNC mabhureki aro ange atopera. Pokare iro riri kuratidza kuti ranga rakatakura vanhu vakawanditsa kupfuura watinofanira kunge rakatakura. Mandiwe paano nyaya kana ukaona zvadando ibva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Kwai kambani yacho yoDNC yakutonzi taakuiendesa kumatare kuti ichajiwe homicide. Apawo xenophobia iwawo wagototanda kubvunzawo Road Accident Fund kuti muchabhadhara chere wanhu wakuwara iwawo kana kuti mucharega kuwabhadhara. Apa wanofanira kuti wandowabhadhare koka zvaitika wari mumugwagwa munyika. Regai tione kuti zvinoperera kupi chaiko. Kuno mumwe murairidzi wokuEast London asungiwa ari kunzi agoita zvokuti wabvana waite zvochifambi pakanyangaritsa apa. Munhu womudzimai apa agotoburika akapfeka mayunifomu okucheche. Idina yawe zvakaita kunyangariwa. Tikundotenda kuti achimbidza asungiwa. Mukuru wemapurisa akamisiwa basa Senzo Mchunu pano nyaya apo agototi aiwa inini ndakanzina Mukwanazini ndichaona moto. Regai ndikuda kutokungwisai kuti muzvimwe zvaakandireketera Mukwanazi. Regai tigoona chipiri kuti anenge achiuya nemasoko yacho chere kana kuti hwii. Wanhu wokuKenya nyasi waita zvinogara zvakadando chaizvo. Wari kuchema baba wavo Raila Odinga. Tikati angazorore murugare watsanwa. Tinoramba takaringa. Joyce Banda aisiwa ndiye kuti ari kutungamira wanhu wari kubva kunyika dzoSADC kuenda iko kuMadagascar koita tsvaka kuti zvakatekaira sei achizobenhuka achema. Regai tione kuti zvinodini asi ndokutambisa mari kawo. Dai atotumira mari iyoyo watonhadzirisa kutoti wanhu vari ikweyo wakone kuboya zvokudya zvokudidi zvese zviite zvisvino. Apawo iyo Madagascar mutungamiri wenyika mutsva iye Kennedy uya Kennedy okumasoja mandiwe ndiye aitiwa ipapa. Regai tigoona kuti zvinopera sei. Aritoreketa kuti aiwa tikundopinda mumakore mairi tichiona hedu kuti zvinenge zvidini. Tinozosiya kana taona kuti zvanaka taenda kusarudzo. Unobva watoziva kuti aiwa paribe kana sarudzo dzichaitiwa pakadandini.
kuSeychelles mutungamiri wenyika akasarudziwa nevanhu ikweyo ari kutoreketa kuti inini ndichindopinda ndokumisa basa ridaitiwa noKatar kwai mari yavo yavakagobhadhara haiwaba tikuda kutoibenhutsa. Imi pakaita kunyangara apa rekai tione kuti zvinodini. Kwaiva kuita basa rekuwaka munzvimbo idzo dziri nzvimbo dzinovhura risingabvumiwe kana risingafaniri kuti ringe richiwakiwa. Tinoramba takaringa kwainoperera nyaya yacho. Pokare mukuru umwe mugwicho wamamboka iye Andrew Ndure agonza aiwa ari kunzi ndiye mumwe wevanhu vakuenda kuna Epstein. Mai kwaunonzi waenda ikweyo pakanyangara apa kunoanzi aiwa achambomira kuseenzesa mazita ose aanosenzesa iwo umambokadzi umambo hwawo. Ticharamba takaringa zvedu kuti zvinoperera kupi nekuti kwanyasi aiwa atagumira pano ndini wenyu mhandiwe onhau.